vadikani tinokukwazisai tiri muMai Chisamba show umo matinotaura pamusoro peupenyu. Nyaya dzatinobata pano tinotanga taita uongororo netsvakiridzo yakadzama. Uongororo yatakaita tikatarisa chikamu chatakaita svondo rakapera, tiri kuona kuti kurarama kwatinoita hakusisiriko chaiko. Hanzi yamisodzi mate yekunyepera fake zvisiririzvo. Aiwa, regai ndirege kutaura zvakawanda, regai nditende vatyairi vedu vaya vatakambenge tiinawo svondo rakapera kunoda kuvatenda nenguva, asi zvisumei zvakare nokuti padava taitandadzana svondo rakapera nhasi hatinavo. Mazvita Dr. Chisamba, indetwa Memory Chindewere, ndinoshanda kuPadare Men's Forum on Gender, ndiri program officer ikoko. Tinokutendai nouvepo. Mazvita vateereri, mazvita Mai Chisamba, indetwa Bishop Ellen Tsitsi Gondongwe vekuMercy City Church. Tinofara kuva nemipano tichitandadzana. Tinokutendai nouvepo. Tinokutendai muzvinafundo Dr. Mai Chisamba, muri mbuya vangu, ndini wenyitatenda chinodaka. Kana kuti baba serious, kana kuti gonyanduri dhege, tinenge tichingovhika tiri mu18 area. Ndizvo tiri kukuona mu18 area muri kumhanya murimo. Tiri kurwadziwa nezviri kuitika. Vamwe vanhu vanofunga kuti nokuti hamuna chakati saka madai kana kuti apa. Isusu tiri kutaura kuti ko zvakadiniko kuti munhu wemukati ave iye anobatsirana nemunhu wekunze kumira pachokwadi. Nyaya ino yasundwa nendufu, vanhu vapera kufa, vanhu vapera kuzviuraya, vanhu vapera kuzvisungirira nekuti zvikwerete. Munhu atora pano, watora pano, wararama sembinga, wararama semunhu bhosi, wararama sani, kana zvaakutadza patambo, paroga, pachi ko zvamaakupedza mishonga yemakonzo. Ndombo yako uri Memory, unozviona sei? Tinotenda Dr. Chisamba, dambudziko rimwe ratinaro panyaya yatiri kutaura nezvayo, tataura nezvayo svondo rakapera, idambudziko andinogona kuti pachirungu ma-expectations ari kuiswa kuvana. Zvinotarisirwa. Zvatiri kutarisira senharaunda kuvana vatiri kureiza. Mwana mukomana akureizwa achinzi ndiwe baba vepamusha. Mwana mukomana tiri kumureiza tichimuti ndiwe breadwinner. Asi mwana mukomana yeye akazoita inonzi pachirungu successfully failed to win bread. Mwana yeye haachaonekwa semunhu. Kuyi mwana anogotanga anzi ndiwe saimba seiko ari mwana, nekuti tikatarisa mitemo zvakasandurwa akungonzi mwana. Ndosaka kunyange nhaka chaiyo isingatarise mwana mukomana chete. Nharaunda dzedu kana kuti netsika dzedu dzemagamuchidzanwa idzi, Dr. Chisamba, dzinofanira kudzokera kune yatinoti pachirungu socialization. Tikudze vana vedu mukudziro chaiwo wekuti mwana mukomana nemwana musikana vese vanokudzwa vachinzi vana. Tikakudza vana vedu vakadaro, chero panonzi ngatiti Memory ndazofa nemudzimai wangu azofawo zvekare, kana kuti nindafa mudzimai wangu asara, vana ngavazvizive kuti pfuma iri kusiyiwa ndiri kusiyira zvinonzi neconstitution yedu kana nebumbiro redu remutemo surviving spouse. Surviving spouse anove mudzimai wandanga ndakaroora kana kuti wandanga ndichigara naye pamwe chete naye, ndo arisirwa nepfuma. Zvozoendawo kuvana but zvaenda kumudzimai. Zvino nharaunda yedu isusu nekakudziro katiri kuita vana vedu zviri kuteta kuti zvese ndezvavo. Ndo pamunozonzwa kunzi mwana akatora mota pamba akanoita accident vabereki vasipo akauraya vanhu, kana kuti akaremara, kana kuti iye wacho akatofa. Ichikonzero chekuti vana vari kuda fake life, but fake life yacho iri kudhiraivwa nezvimwe zvinhu zvatiri kupesvedzerawo isu senharaunda dzekuti tiri kuexpecta too much kubva kuvana vedu ava. Ngatipewo mwero nechiyero chekuziva kuti izvi zvinotarisirwa kumwana, izvi zvinotarisirwa kumunhurume, izvi zvinotarisirwa kumunhukadzi, tisingaise pressure kuvana. Ndizvo mashoko echokwadi makukutu, asi uongororo netsvakiridzo panapa wabata vana. Ndinovimba kuti vanzwa zvawataura, asi ndiri kuya kwamuri baba serious. Tingangoti vana tiri kuona mbuya, tiri kuona madzisekuru vakuda kuitawo sevana vadiki, vakuitawo upenyu hukopokopo hwavasina. Vari kupedzisira vatengeserwa dzimba, vari kupedzisira vatorerwa mota, vari kupedzisira ndofeki kamisodzi matei. Ndo chisodzi mate Dr. Mai nevana veZimbabwe vakateerera kwese kwamuri. Nyaya yekunyengedza inorwadza.
nokuti munoona vamwe hama neshamwari dzedu dziri kushava dziri kunze kwenyika dziri kunyengedzwa vachingotumira mari vachinzi imba yava pawindow level, imba yatova nemaroja, izo mapikicha anongotorwa hefeki, vachizouya misodzi pamatama voona kuti mari dzavakatumira hadzina kusvika. Mushonga panyaya iyi yekunyengedza toita sei? Vana vamai ngatigutsikane nezvatinazvo panguva iyoyo, toshandira zvimwe zvatinoona. Kushona inoti kusina machongwe kunoedza wani, kusakukurudza kwejongwe hakutadzisi zuva kubuda. Mubva mazoziva zvezvakare kuti mvura yemufuku haimutsi mudzimu, kunotoda mhanga. Topedzisira tichiti anozunza mutondo ndiye unononga mandere. Kushangazhika muzvokwadi mukurevesa tinoona tiine raramo, nokuti shoko raMwari kune vanorinzvera rinoda munhu unoshanda munda wake, unoda munhu unorevesa vamwene nemuroora. Pane kakusarevesa pane kafeki karipo. Makagara mudzimba izvezvi kuiye mukadzi nemurume nemastatus akauya mumasaisai ava. Chinoi status chimiro chaunongoona vanhu vachicheka kuti kana maprofile upikicha anorehwa pachirungu inhau yefeki. Munhu dzimwe nguva patinotorwa mupikicha iyeye pane tumabhatani twemakamera iwaya tunoita kuti munhu aite aiwa mungezi kuita kanjuzu. Asi nyaya iripo, mukazomuona ofamba pa marunjeya tanhau tabve mvuma, ngatingogutsikanai nezvatinazvo. Mashoko makukutu ari kutaurwa zviri nyore here zvatiri kutaura pano? Nokuti pano tiri kuti ngatigutsikane nezvatinazvo. Zviri nyore here nhai Bishop? Ndimunoparidza kusangana. Zviri nyore here kuti mumwe munhu ari kuona vamwe vakazaza zvavainazvo, iye aine kana chimwe chete, momutigutsikana nezvauinazvo? Zviri nyore here? Zvinogona kusava nyore, asi kune munhu ane dzinodhonza chaidzo. Kana uchinge wamutaurira achiona mamiriro ezvinhu, anonzwa chiremera chekuti inini changu ndikachiwana nemuronga chaiwo ndine chimiro chiri nani, pane munhu anoti chaakatadza kuwana nechikoro kana kuti nekudzidziswa oda kuchipedzisa nekutsvetera vanhu nekuda kusimudza kana kuromba kuri kutaurwa, kana kuromba kuri kutaurwa. Unoona kuti vana iye zvinezvi pane mumwe aiti zvikanzi kana zvichireva hangu kuti ndorarama upenyu upfupi asi ndambowana zvangu mari, ngandiwane chandiri kuda imari. Woona kuti kutoshaya musoro kwemwana. Ndizvozvo chatinoda kungodzidzisana pano ndechekuti mari handiyo zvose. Utano chaiwo wakakosha kupfuura mari. Utano, hunhu hwakanaka, upenyu hwechokwadi hunokosha kupfuura zvese. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya yatiinayo pano chikurira majasika, nyaya yatiri kuenderera mberi yatakatanga svondo rakapera, yekuti upenyu hwemisodzi mate, upenyu huri fake, huri kukanganisa dzimhuri, huri kukanganisa nharaunda. Iye zvino takamboona mumapepanhau zvana zvidoko zvichinzi hanzi vari kuita manjuzu. Isi hatinei zvamunodaira, asi vari kuzvihwisisa here memori? Vari kuzvinzwisisa here vari kunogezwa uko kunzi vari kuita manjuzu? Nekuti njuzu mutsika nemagariro inonzi ine shave rekupa upfumi. Mazvita Dr. Chisamba, chiri kuitika kuvana vedu mukufamba umu vechidiki vanoti mumastreets umu ndechekuti vanhu vari kuona
atinogona kuti ndo maexamplary acho vanoti mufananidzo kana kuti mucherechedzo voita kunge zvinhu zvavo zviri kufamba maningi. Avo vozviti isu takaenda uku kuti tizoiti svika patasvika apa. Dr. Chisamba, chinhu chaunoda kuti vanhu vazive chatinoisa mupublic hazviso zvinozikanwa nevanhu. Pandinouya ndosikoratidza maprofile anga achitaurwa nemastatus anga achitaurwa hayai, vanhu vanoziva zvandisina kutaura, ndo zvinozikanwa nevanhu. Vanhu vari interested nezvandisina kutaura. Saka zvekuti vana vedu vadika vakuitiswa chinjuzu ndo zvavari kuitiswa, vachinonzi vagezwa uko, vapuhwa mishonga yakati, vazonzwa iso kuti vaite upfumi. Zvinogona kuonekera zvogoita kunge vari kutobudirirawo zvemachokwadi chokwadi. Asi nechikonzero chekuti zvakavanzika kuseri uko ndo zvatinozongo pakupedzisira. Dr. Chisamba, vana ivavo ramangwana ravo harina kujeka, upfumi hwacho hauna chahunoita. Ngavaende kuchikoro. Zviri nani kuita murombo, zviri nani kuita murombo ndichirarama within my means. Mari haifemberwe kwete vemanjuzu chete. Dr. Chisamba, kune vanoswera vakagara mudzimba dziya dzekuti ndichaisa dhora rangu kuti timu iyo ichahwina chekupedzisira vachibhejerana. Ndo upenyu hwatiri kuti hwefeki iwowo. Toti mari haifemberwe vakomana, mari inoshandirwa. Kuenda kunokanya zvidhina, kunochera matoireti, kunochera migodhi, kudii. Woita mari yaunoziva kuti mari iyi ichauya. Izvozvo zvekuda kufembera mari, izvozvo zvekuda manjuzi, izvozvo ndo zvazoita kuti vana vedu ive nyonga yoga. Mashoko makukutu echokwadi. Pano tiri kukurudzira kuti dzidzirai mabasa sezvakataurwa naBishop Gondongwe. Dzidzirai mabasa, endai kuchikoro. Kunyange mukatadza kuenda kuchikoro nezvikonzero zvakasiyana-siyana, vamwe inherera, vamwe vanoshaya mari, asi dzidziswa, tedzerai zvirongwa zvekuti mugone kuita zvimwe zvinhu. Iye zvino ndiri kuuya kwamuri nhingi Mai Gondongwe. Isu tinoziva kuti mutsika nemagariro bute ranga riine zvirango zvaro. Handi munhu wese aingoti nekanhekwe kebute, ranga riine zvirango zvaro. Iye zvino tiri kuona vana vadiki vari kungoti hanzi kana 12 dzachaya vanenge vakuisa bute pasi, 12 dzepakati pousiku. Vari kupinda munyika yerima vachiziva here? Hazvisi zverima here izvi kuti vararame upenyu hwemisodzi mate, fake life? Sekuona kwangu Mai Chisamba, vana kwavari kuswera kwatisiri uku vari kubata tukukutu, zvinonzi kuri kukamwa tukono tukadzi turipo. Wozoona mwana akuya kuita fanike zvebute izvozvo, nekuti zvizhinji zvinenge kupirira zvine mweya yazviri kukwezva. Kana mweya iyoyo yakwezvwa pazera rake haachaziva kuti kana mweya uya wazondibata ndochizodii, haachazviziva. Saka kumapedzisiro kwacho zvakuchipinza mukati nevamwe vanhu. Asi kumapedzisiro tiri kuona kuti changa chichidiwa mwana uyu nemwana uyu chii, ane kamwe kaupenyu kanga ari kuchiva, nekamwe kastatus kana kachimiro karuda kupuhwa nenharaunda nevanhu. Kasiri iko mumagumisiro kobva kazomupinza mukuzvinhu zvakadai. Tiri kuzviona kana vamwe madzibaba vakuru vari kufamba, mamwe madzimai ari kunetsa, ari kuti inini ndiri kutoda kutonopagara chete pamba ipapo, ndoda kunopagara pamusana pekuti akanyengedzwa nemwe munhu aiuya nefake life achiti inini handina mudzimai, handina anyengedzwawo nefake life yaitaurwa opinzwa muna taisireva. Mangwana taakutoona kunge ndiye asina kukwana, aiwa akakwana. Pane fake life yaakarakidzwa ndizvozvo ipapo. Toita sei nai baba Sirius nefake life yazara yanyengetera? Nekuti kana munhu asiri kuita misodzi mate akutonzi vakasara ava vasiyei vakadaro. Dr. Rebecca Chisamba, nzeve hadzina muning'ina dzinonzwa. Kana makateerera vadikani, taurai nemunhu ari mukati. Regai katsika kekufananidza nguo nedzandarubva. Muchangopinda mudzimba umu, Bhaibheri vanoriverenga vanoti madzimai makuru garaiwo nemadzimai madiki pasi, muchivatsanangurirawo kuti mudzimba umu munofambiswa sei. Ndo zvimwe zvisisipo mukurarama kwatiri kuita. Mwana achingopinda mumba nhasi anoda kutongotanga ava muherikopta achibhururuka, musingazivi kuti gavi guru rinobva kumasvuuriro. Itai padoko padoko muchitsvaka zvamunowana. Nyaya iripo ndeyekuti mudzimba dzimwe dzatiri kutotaura hamuchina rugare.
vari kuurara vose asi hapachina kana bonde nenhau yekuti iwe uri dhiraivha avo baba vepaseri apa ndidhiraivha but vakatotenga mubhedha isu hatina kusvika tatenga mubhedha wobva wapuwa zvirango zvebonde nenyaya dzekuti muri kuda kukombeya nguvo nedzani nedzandarubva chibvai maziva zvezvakare kuti Dr. Mai chinosakadza tauro hakuzi kupukuta kusvina upenyu haudi kuita zvekusvina upenyu hunoda kungoregedzeka seunongopukuta mashandisiro anoita tauro pane wakazoimba uya handichazivi kuti ndiani munhu haana chakanaka aya dhipando dhipando mangwana pindu pindu ayawo munhu haana chakanaka hama dzangu rambai muri vanhu vanokudzana vanhu vanongotanhawo dzavanosvikira uye zvakare musada kudongorera chamusingasvikiri munodonhera mugomba iroro ende dzimba dzacho mai dzichipo here chionai dzimwe feki dzinozorwadza dzozoonekwa kuti pavana vangu vose vari 4 1 wacho ndakumuti wefeki ndichireva kuti zvinenge zvaonekwa nevanotsarusa kuti aiwa uyu no percentage kuti akabva kuna babava inhau yekuzama kurarama upenyu husiwo chingogutsikanai nemurume wamina ndimi mega makadanana neshura renyu saka fambai neshura iroro rugare kune vanotenda vadivatariri nyaya iri pano inoita seinosekesa asi chikurura majasi kugutsikana nezvatiinazvo kungogutsikana nekuti kana magutsikana nezvamuinazvo muchashanda muchawedzerwa mucharopafadzwa misodzi mate haina zvainobatsira zviri kuitwa nangana takatosiyana maberekerwo edu makudzirwo edu mararamiro ngatidzokerei kumunhu wemukati munhu wemukati ngaafanane nemunhu wekuzhe zvino kana vasiyana wave chigoritoto ndave chigoritoto ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano chikurura majasi rasvondo rechipiri tichida kuedza kunyatsoibvuraura nyaya yeupenyu hwemisodzi mate. Misodzi mate kuchema iwe usingacheme ndosaka tiri kuti ndiyoyo fake life. Tiri kushandisa kazwi kechirungu kuitira kuti vadikani vechidiki vatiri kutandadzana navo vagotihwisisa. Upenyu husiri hwedu hauna zvaunotibatsira. Chirongwa chasumudzwa nematambudziko atiri kusangana nawo mukati menyika yedu, atiri kusangana nawo pada pasi rose. Saka mashoko atingaturire kupasi rose nezvikuru sei munyika yababa yeZimbabwe ndapi pakupedza chirongwa. Dr. Chisamba, ndine zvinhu zvitatu zvandinofungidzira kuti zvinogona kutibatsira kugadzirisa nyaya yefake life iyi yechisodzi mate iyi. Chekutanga, vanhu vedu zvikamu 70 zvinotifungidzirwa kuti zvikamu 70 kubva muzana kana kuti 80% yevanhu vari muZimbabwe vanobhilonga kuzvitendero zvakasiyana siyana. Saka tiri kuti ikoko kumakereke ikoko ngakudzidziswe upenyu chaiwo, kudzidziswe kukudza vabereki, kukudzana. Vakuru vemakereke ngavadzosere vana kumhuri dzavo. Munozoona pakunzi pakuitwa muchato Dr. Chisamba, pouya vanenge vari ana amai vechechi vonzi ndo ana atete vemunhu. Havasana atete vemunhu uyu, vanhu vekukereke. Makereke ngaadzosere vana kumhuri dzavo, so that vabereki nemhuri dzavo vanoumba ukama hwekutanga
Dr. Chisamba, hunofanira kubva mubereki nevana vake kana kuti nemhuri yake. Ndo chekutanga. Chechipiri, tsika dzemagamuchidzanwa, tsika dzedu traditional leaders edu kana kuti masabhuku edu nemadzishe edu aya ngavadzidzise nharaunda dzavo tsika dzakanaka. Ngavakurudzire vana vavo vanobuda vachibva kunharaunda dzavari kubva kwakasiyana siyana vachiuya kuzoshava kuna naHarare, kuna naSouth Africa nekumwe kwavari kuenda uko. Ngavavadzidzise kudzoka kumusha vachiita zvinhu zvavo pamwe chete nenharaunda dzavo. Ndo chechipiri chandinoona Dr. Chisamba, nekuti tsika dzedu dzakanaka asi pane tumwe tunhu mutsika dzedu imomo tiri kupedzisira twakuita kuti vanhu vange vaine upenyu hwefeki. Tunosanganisira kuna nakuromba ikoku, unozonzwa kuti nyaya dzeinganga dziri mutsika dzeduka, unozonzwa kuti kune nganga iri kupa zvakati, kune nganga iri kupa zvakati. Ngavagadzirise ipapo. Chechitatu, mapolicies edu senyika kana kuti zviga zvatinazvo senyika, ngatiregei kukurudzira. Tine zvivhitivhiti zvatinazvo izvo, izvozvi tiri kubuda pachivhitivhiti Dr. Chisamba, but zvivhitivhiti zvedu zvaakuburitsa humwe upenyu husina kunaka huri kukomomoretwa zvaakutosanganisira nevarume vanodanana nevamwe varume. Vari kuzviona kupi? Zviri kuonekwa muzvivhitivhiti zvedu, masaisai edu chaiwo, zvinhu zvatinotendera kuti vana vedu vaone, zvatakanga tisingaone kare kare, izvo zvako paakuda kuti paitwe mapolicies Dr. Chisamba anonotiwo atibatsire kudzoreredzana, tisaburitse upenyu. Tive neyambotaurwa naBishop iya yekuti identity yedu senyika, kuti zvatinotenda nezvizvi. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa. Ndiri kuuya kwamuri baba waSirius. Toita seiko nenyaya dziri kutaurika pano dzemusodzi mate? Tosiya sei kuvanhu? Nyaya yedu, hama dzangu, yandakuona mafambiro ataita pazvirongwa zviviri. Tambai nevemuzera renyu. Ndambotaura paya ndiyo nonzi tanhai dzaunosvikira. Tiri kuti tambai nevemuzera. Mukasatamba nemazera, mawaniro anosiyana. Gamushirai kuti vamwe vanowana zvakawanda, vamwe vanowana zvishoma, asi tese tinowana rudo, nokuti rudo ndo runotibatanidza. Saka ukatamba nevemuzera mako hauzomboite kana kushushikana kana inonzi stress pachirungu ye, nokuti unenge uchingoziva kuti ini kana kuri kumwa hwahwa hwangu ndehwemasese, ini kana kuri kumwa hwahwa hwangu ndehwemabhotoro. Zvino ukada kujamba kubva kwausina zera nako uchinda kune riri zera, unozvikanganisira. Unozvikanganisira nokuti ucharamba uchingozoita godo nevanemwe muzera wakati rebei kudarika muzera wenyu. Chekupedzisira, hama dzangu, umwe neumwe ngaawane chaari kungoita. Ingoita kagadheni kako, ingozama kuziva kuti nai pamba hapana kana ruzevha, hapana kana zvinyu zvaro. Zvinyu munenge muchingotandadza senyama yemusoro iri mupoto. Batabatai, musaodzeka usimbe semukaka. Zvakare musachemera mazai ehuku muchichengeta emheni. Batanai vana vanyamumwe, zvinoita. Nokuti ndo pasara pasingadi kana foreign currency. Mai Chisamba, kungotora badza rako woenda pane mvura machidzikisa, wotochera mvura manyazvidzi madeure. Shandai mukange mashanda, kana denga rinokuzarukirai, kana vane mufaro vachirara zvavo pasi pomuti vanowana hope. Kuborodhero uku hakuna hope. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Vari kureva kuti kune mimwe misha isina mufaro, asi mimwe inayo. Kunyange kuborodhero iko kune vanofara zvikuru, asi kune vamwe vasina. Kana iyo misha iyi ine vanhu vakawanda, vamwe havafari, vamwe havadi. Asi chamataura chimwe chandanzwa ndechekuti apunyaira hasha yemusodzi. Apunyaira hasha yemusodzi. Hanzi ita chimwe chinhu. Nekuti vakawanda kamai gondongwe. Mwari kuti vamwe vana vanenge vakagara pabridge kudai so. Kuti muri kuiteiko? Ini ndiri kumira kuti kana mudhara atila ndozotora imba. Manje mudhara atile kamazuva ano, iwe ndonotila ka. Mai gondongwe munoiona sei? Ndicho chokwadi chaicho zvaunofungira kuti ndo zvichaitika. Pane vazhinji vakatoti zvikanzi inini kana zvasoda inini ndobva ndasara, ndobva ndatoti pamba pangu ndobva ndadai, achifungira kuti waifungira kuti anotanga kuenda kana ndamai vake kana ndibaba vake kana murume wake. Iye pamwe ndiye anotozotanga kuenda, vai vasina. Iyi nyaya yefake life iya inaombotanga zvino yakatangira kudenga. Ndanga ndichizviongorora kudenga ko Satani akanyatsoona akati inini zviri kuitirwa Mwari zvikaizvi, inini ndikatonyatsokokorodza vanhu kureva kuti Mwari akatosara achifunga kuti
ane ngirozi yake huru huru, asingazive kuti mupfungwa mai yakutoronga dhende, yakutorarama fake life kusvikira ndokwakatangira hondo ikokoko. Zvinhu zviri fake kana kuti zvekunyengedzera izvozvo ndo zvinhu zvinounza kupandanisana kwevanhu. Munodzingana mudzimba umu nekuti kune kuonekwa kuti pane mumwe munhu ari kurarama fake life, ari kurarama upenyu hwekuda kuonesa kunze uko, asi iye mukati make ari chimwe chinhu chakatosiyana. Ko kana usiri kuzvisvikira regeraka, ko kana usina zvisiyeka, chatiri kungoda ndechekuti ngativei zvatiri. Zimbabwe rinoda kuzivikanwa kuti uku ndokuzimbabwe uku. Kana tiri kumasvingo toziva kuti uku kumasvingo uku. Mukusiyana kwedu tiri chinhu chimwe chete. Ndo zvinotounza kunakidza kweupenyu kuti takasiyana asi tinobatana, asi zvinowanikwa chete kana pasina fakeness. Mazvita mashoko makukuto ari kutaurwa iwayo kuti misodzi mate, kurarama zvatisiri. Mufunge maziso, memori ambotaura kuti zvatisingataure zvinohwikwa. Zvatiri kufunga kuti vanhu havasi kuona ndizvo zvavanoona. Tinoona vanhu vanomiskidza chaizvo, vanodini, hanzi vanokuonai kwamuri ikoko. Mushando wenyu unoonekwa, mabasa enyu anoonekwa, umuri hwenyu, rudo rwenyu. Chikamu chiri pano chokupedzisira ndechekuti ngatirarame sezvatiri, ngatigutsikane nezvatinazvo. Tinogona kunge tisina panguva ino, asi nguva yedu ichasvikawo. Ngatiregei kuvengana, asi ngatishande. Pano pataurwa kuti ngatingoshanda. Mabasa akawanda, hakuna basa rakashoreka chero richiti paupenyu. Imi mamutandadzana nesu, maoneiko, madzidzeiko, makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Kuramba tichingobatwa maoko, toita senyika yemariro, yevanhu vanongozviuraya kana vashayiwa, yevanhu vanongotsamwa kana vaita sei. Ngatidzokerei pamunhu wemukati, ngatidzokerei paupenyu hwokugutsikana nezvatiri. Kana toita zvinoendeka, munongozviziva nguva yedu ishoma. Saka kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tiri Mai Chisamba show, chiringazuva chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai ndikutendei zvakare nenguva. Nguva haifushwe. Ndinokutendai nokudzoka zvakare svondo rino. Ndinotenda Memory, ndinotenda Bishop Gondongo, ndinotenda Baba Sirius ukave muzukuru wangu. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.